2023 makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe nditendere ndiri mukati mekureba mukati mekupfapfaidza chikwete zviri kuitika matima nose nyika ino muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandinayo pano muri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yemasvingo. Mumasvingo mune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yemuroora akafa papati yekupera kwegore vanhu vachipemberera. Ende riri zuva rake rekutanga kunzi ngaasvike sezvo vanhu vachiungana nemukadzi wake ndio zuva ranofanira kuuya panapa tichipemberera kuti tese tiri kufara tese zvatikasangana nazvo mukati megore rinori tichikurukura nhamo namatambudziko tichidya kumwa nekuti tese nekugosha. Zuva iroro munhu akafira papati iyoyo Baba Isabel ari muroora masvingo. Ndosimuka papa mungoma KB ndakambotaura nyaya yekumabvuku kana ndisingakanganisi tani mwedzi mitatu kana mina. Iri nyaya yemukadzi akaenda kumweneze kuhama dzake. Iri nyaya yekuti kuri kuitwa nyaya yekuti magadzirwa kana kuti manyaradzo. Asi pakadzi uyu pakaenda ikoko anga nevana vake matwins. Ainde vana matwins baba pavakasara pamba ndokupinza girlfriend mumba. Vana vakafonera mhama kusvika mai vadzoka mukadzi akazvisungira mubedroom. Nyaya yemukadzi akafa akaonekwa achitora bhegi rebhutsu mumba. Murume akagara mudining achiona TV. Yes. Mukadzi akatora bhegi akanoikanda panze akauya akatora TV yavari kuona ivavo akanoikanda panze. Pane payasvika makaitaura pawane nguva nyaya iyi. Pane nguva. Saka tave nayo nyaya ichiripo nyaya iyi. Pane patiri ndine nyaya zvakare kwagutuku yemurume akatorerwa mombe nevakuru mushure mekunzi izvo mwana wake ane mhosva yakapara akamitisa mwana wevanhu akagara naye iko zvinezvo akumuramba. Asi munhu uyo haasiriye akazoenda kunotorerwa mombe namambo. Mambo vakaenda kunotorera baba vemunhu oyo. Baba vari kuti more than 18 years amunhu akuzvionera. Sei mombe yangu yatorwa inini? Zvakazoitika ipapa mushure mekuendeswa mombe ndo zvadida zvirasi. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandoda kuti ndikuudzei yandakataura wiki rapera iri yamai vekukwira bhazi vachiuya mukati meguta reHarare vachizoenda kwavari kuenda vaine mwanakomana wavo vachipupura mashoko ekuti izvo vaende papolisi iri padhuze vachivedzera kuti ndine chinhu chandira chomusaga ichi asi ndapiwa nemwana iri kiti. Asi mapurisa akanga ari pajuti haana kuvatendera kupinda mukati kana kuti sei akangoshevedzera kuti izvo zvandirogona kukuudzai ndechekuti zvamauya nazvo pano hazvinei nesu. Kana baba foni ndiminoziva munhu wamakabira asi foni ichi panapa hamuna zvamakabata hazvienderani nesu zirai kukuenda right. Ine payava amai vaya vakazoshaika. Baba Isabel amai vakafa. Kutaura kuno kwatiri kuita amai vakashaika nezuro asi vanhu vari parufu vapinda mukrisimasi vanhu vari parufu ndo zviri kuizvezvi nematambudziko nyaya iyi makaitaura musi wemugovera makuse